Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya ziri kupisa ziri kutenderera pa social media. Tinoti congratulations to Holly 10 nemukadzi wake Kimberly nekuti vane mwana mukomana. Tozoti futi congratulations kuna Madam Boss nekuti vane mwana musikana. Asi ya Madam Boss tozoiona kupedzira guys. Holly 10 nemusikana wake Kimberly vane mwana mukomana zvaita kuti Holly 10 afare akamhanya kanomutengera VW motor itsva fresh from the box guys, zvafadza vanhu. Tinongoti congratulations Holly 10 afarira kuti apiwa mwana mukomana. Asi varipo vazukuru vambuya nanda munongoziya mega vanozotaura zvinhu zvakawanda vadedzera kuti ko iye Chelsea anorwadziwa, I'm sure ari kurwadziwa because iye anamboitirwa zvese izvi. Chelsea guys pane vasingamuzive musikana akamitiswa na Holly 10 madezi Holly 10 achirudanana na Kimberly, of which zviri kunzi Holly 10 aitsika-tsika idedza kuti mwana asi wake, asi nekuenda kwe nguva akazobvuma kati mwana ndewangu akanobisa chimari chichi. Asi munongozi ya mega yakatendera nyacho ikanetsa Kimberly madezi achona angari madezi achibva kutororwa pakapedza kurorwa Chelsea akarwadziwa ona yakaburitsa nyaya kuti aiwa Holly 10 akandimitisa ndine mwana apa kamwana kacho kakafanana na Holly 10 vanorevesa kana vachiti ukapika mwana dzimwe nguva anobuda akafanana newe. Asi Holly 10 akazonogadzirisa nyaya yake mushure mekunge abva kunorora Kimberly akazonobisa mari kuna Chelsea. Saka varipo vanhu vakudedzera kuti izvinorwadza Holly 10 akatadza kugadzirira mumwe mwana wake wekutanga asakuitira uyu zvinhu zvake zvakanaka. Asi vamwe vanhu vakadedzera kuti Chelsea agara yanga ari mistress, saka dzimwe nguva kana uchidyirwa musaga ndozvinoitika. Saka chidzidzo guys, musangomhanyire vanhu vane mari because Chelsea pakamitiswa agara achiziva kuti Holly 10 ari kudanana na Kimberly. Tobva tozoenda kune ya Madam Boss. Madam Boss naye vane mwana wavo musikana, asi Makhadzi azovaitirawo surprise akavaitira mari andizi 30 something thousand rands vachiti congratulations. Zvinonzi mari inoenda kune mari, kusina mari mari haiende guys. I don't know guys not kudii. Thank you so much, please comment down below mutiudzewo kuti which one is which because na mofela havana umbo posta mwana, atizi kuti mwana ndewa mofela here na Madam Boss. Please guys don't forget to subscribe and don't jump our heads.